Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy10 Chematama odzingwa pastage zvinzi dzokera azodedzera kuti ndakanzwa izwi zvikanzi reiko vanhu vakatsamwa pastage ane munyama mukomana aperera terai munzwe zvinonyadzisa zvangachiitwa. Tusiana na zeri tunakuja. Pandalolo gani? Tagats hizi. I'm sure mazvinzwira Mega angaidedzera kuti ndanonoka inyaya yetraffic, saka vazukuru vambuya nenda vazviramba vaderedza kuti dzikama. Munongomuziva Mega Holy10 akaudzwa zvanzi usatuke wingidi uchapera nezvindokutopera kwacho. Vazukuru vambuya nenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati kupera takatarisa hip hop yadhakwa, mumwe munhu akati hanzi baya sha, mumwe munhu akati muchinda uyu mukumuita sei, asi so you pay matickets kuti mumutuke mumunyadzise. Mumwe munhu akati kupera chaiko itori process tosimba takatarisa hedu. Mumwe munhu akati izwi reiko zvazvitaurwa nemusikana yangaidedza kuti izwi rei vanhu vanga vakajamuka vari palive on stage. Mumwe munhu akati anzi siyana nazvo baya sha zvazvitaurwa pastage. Mumwe munhu akati takambotaura kuti kupera is a process, haungoperi one day, mukomana anenge akuda kusvika kumagumo. Mumwe munhu akati Holy anoimba good music but that loud mouth is affecting his career. So handizivi tinoti kudi because Holy10 akambotukanana naWinky D, akamboita nguva yake yaitrendawo for wrong reasons, achiti hambofa akapera achimba achiti akanzwa izwi. Saka vanhu vanga vachiti izwi reiko tererai munzwe. Tiudzei kuti tinoti kudini nazvo guys, zvinonyadzisa izvo.